Pane chitiko chanyasa kuprova kuti the ruling party Zanu PF muri kuitika infighting. Vakomana hamuna unity, hamuna kuwirirana. Pane official statement rabuda nezuro ratakakuratidzai muchiona kuti aiwa the provincial chairman with the ruling party muguta reHarare aiwa kuti Masimirembwa achinzi aiwa adismissiwa aiwa pamaduties ake. Pana patinoona kuti zvava zvinyasa kubuda pachina kuti aiwa the ruling party hamusana kumira zvakanaka nokuti pane mamwe maletters akufamba achitenderera zvekare achiratidza kuti aiwa mashoko iwawo ndeenhema. But tikuona kuti tsamba idzodzo dziri kutova dzichitora nemastamps evakuru the ruling party zvatiri kuona kuti pashata. Sanapinda mashoko amudanikwa pana mudobva wasubscribe like waturn the bell icon. Kuti Masimirembwa anozivikanwa kuti aiwa ndiye mukomana uye akambobomberwa ofisi yake and his guard aiwa akapisiwa nevakomana vanenge vanga vatumwa nani. Pana patimu nazimu anoposta tsamba yamuri kuona iyoyo vanyora vachiti new twist to Zanu PF Harare Provincial Committee. Infighting is rival groups said Masimirembwa still in office. To mashoko ari kutaurwa nevakomana vachiti aiwa Masimirembwa achiri muoffice. Panobva tichipinda this letter tikaenda pane reference vanyora vachiti official provincial statement dispelling the false and misleading letter circulated by Comrade K. Danson alleging or purporting that the provincial chairman has been issued with a prohibition letter. Ndo mashoko atinoona kuti aiwa vakomana ava vatoenda against tsamba yakabuda nezuro yatoona kuti aiwa vakomana vari kuti tsamba iyoyo ndiye nhema musaitevedzera. Pana pavanhu vachaziva kuti saka chiwadi ndechipi. Kusawirirana kwakuita vakomana ava the ruling party kwakuda kushamisa. Vamwe vari vachiti adismissiwa, vamwe vari kuti aiwa mashoko enhema. Tudze mafunguro enyu matodii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu. Musakanwa subscribe or like and turn the bell.